but regai tione kuti Jesu anopa mhinduro ipi. Nokuti patiri kuverenga pane zvinhu zvatiri kuita sei zvatiri kudzidziswa. Saka verse 3 inobva yataura kuti hanzi Jesus answered, Jesu akapindura, neither hath this man sinned nor his parents, but that the works of God should be made manifest in him. Zvakanzi hapana akatadza pakati pamunhu uyu nevabereki vake, asi akatongoberekwa nenzira iyi kuti mabasa aMwari azokwanisa kuratidzwa paari. Saka dai tiri vanhu, pane mibvunzo munoziva kuti pachirungu anoti there are existential questions. Pane mibvunzo yekuti unozobvunza, saka ndiri kumboitei pano? Ko zvinhu zvinondiwira izvi Mwari havasi kundionawo here? Ende ndinoda kuti nditi zvinhu izvozvo it's normal to think that way. It's very normal to think mibvunzo yokuti unogona kuomerwa nezvinhu. Unogona kuita kutera watora nguva yakareba kuti saka Mwari havasi kunzwa munyengetero yangu here? Ko pane zvese izvi zviri kufamba sei zviri kutenge zviri kuwandira inini? Asi Jesu ari kutipa mhinduro iri panapa. Hanzi hapana akaita sei akatadza. Saka chatinoda kuti chatiri kuona pane chekutanga ndechekuti hazvirevi, nokuti takatadza kupanzwisa ipapo tinozoputsa zvimwe zvatichareva mberi. Hazvirevi kuti utera, urwere, urema inyaya yekuti pane chivi chakaitika. Kunyange hazvo pane zvimwe zvinhu zvinowira vanhu nokuda kwekuita sei kwekutadza. Asi kana takaita maonero ekuti munhu ari muutera, ari mukurwadziwa, ari muurwere, opportunity yekuti tione simba raMwari richiratidzwa, zvinotibatsira kubatsira munhu iye. Nokuti Jesu aitoziva hazvirevi kuti mumhuri yevanhu hamanga musina munhu akatadza, asi ari kuda kuedza kuti bvisai pfungwa yekuti pane chakatadzwa chakonzeresa kuti munhu uyu azova ari bofu. Nokuti bhaibheri patinozoverenga Paul akunyora kuna vaRoma ndopanoti no, tese takaberekwa, tese tiri rudzi rwaAdhamu, saka takaberekwa mubereko yechivi, saka titori nechivi. Saka munhu wese akabuda mudumbu raamai ari pasi pechivi, saka naizvozvo ane matambudziko anomutevera. Dai Jesu dai achinzi pamwe adai kuita fana aigona kuti pane akatadza ndiAdhamu. Because matambudziko ese anodzokera pamarambo naAdhamu. Asi nokuti handizvo Mwari, handiwo maonero aanoita zvino, handiro marongero aanoita zvino, haakwanise kunongedzera chinhu obva ati izvi zvakonzereswa nokuti une chivi icho chakati. Takanzwisisa maonero iwayo, tichaona kuti kunyange imwe approach yatinoita nayo vanhu pazvinhu inoshanduka. Nokuti ukagara, ndichiuya pane munhu andisendera kamwe kameseji ndichitouya kunoko, ndakaisa pastatus kangu manje, zvakanzi ndinoda kuti ukaverenga. Zvakanzi anzi munofanira kungwarira chinamato chinongoratidza kunge nyika yese yakazara vavengi vako, kunze kwokuti chiratidze kuti vanhu vakakukomberedza atori magood neighbors. Zvakanzi unofanira kungwarira chinamato chinenge chingoti kutongwa kwaMwari, kutongwa kwaMwari, kutongwa kwaMwari, chisingade kuratidza kuti aiwa dai Mwari vatiitira nyasha, dai Mwari varatidza simba ravo, asi zvinongoti aiwa zvamuri kuita izvi izvo kaizvo kutongwa kwaMwari uko, izvo zvakaizvo judgment yaMwari, matobva mafa mukufa, iwe mai manje acharwara ho hamuchada kuita zvakati, mira muone haana kwaanoenda. Wakamira parutivi wonyatsozvifunga, unobva wazoti ko zvasiyanei nezvekushurikidzira zvatakakuudzwa chinzi ndo zvaitwa nevekare vedu inozvokunzi urati zvemushonga, kuti munonzi unzwikano anobata huro uyu anouza kuti apa ndichakusangana newe. Kuti vanhu tinoona kupesana kwepfungwa panguva yekuti ungokwanisa kugamuchira kuti munhu ane maonero ake akasiyana neyangu. Munhu anobva atoona kuti nokuti wapikisana neni
hauna kwaonera sei kwaunoenda. Asi handizvo. Asi zvinokonzera kudaro inyaya yekuti tinoda kuedza kubatanidza zvawira muzviwira vanhu kuti pane chivi chakaitika muupenyu hwavo. Asi Jesu ari kubva apindura panapo zvakanzi haasi murume uyu akatadza, havasi vabereki vake vakatadza, asi kuti mabasa aMwari arionekwe kuburikidza mukati meupenyu hwake. Zvakanzi pavhesi 4 zvakanzi I must work the works of him that sent me. Ndofanira kubata mabasa auya akandituma richiri zuva, nokuti kana madekwana auya hapana munhu anokwanisa kushanda. Zvakanzi saka kana ndichingori munyika ndinenge ndiri chaedza chenyika. Tikutoona kuti Jesu ari kutodzidzisa attitude pamusoro pekuti tinodhila sei nezviwira vanhu. Kana ndichiri munyika ndinofanira kuramba ndiri chaedza chenyika. Asi haasipo handitika. Asi akatinoti anogara matiri akatiti mimi ndakuitsai sekandera hamuchatora kanduru mubva maisa pasi petswanda. Munofanira kuramba muri chaedza chenyika. Muri chaedza chenyika nokuti inini chaedza ndiri mamuri. Saka kana iye paakanga achiri chaedza, kana paaiva panyika zvaita kuti chaedza chakanga chiripo, isu zvatichiri pano panyika tichiri kurarama tinofanira kunge tiriwo chaedza zvakare kunyika imwe chete iri murima. Kana takazodzokera tobva taonorora saka iye zvaaiva chaedza aishanda sei, aiaprocha sei zvinhu sechaedza. Ndopaatidzidzisapo handi kutadza kwemunhu kwakamupinza musolution. Saka kana tasangana nedambudziko, isusu basa redu ndere kutora magwaro toabhedhenura toisa pachena. Attitude yedu iri yekuti pane ukuru hwaMwari huri kufanira kuratidzwa. Pane ukuru hwaMwari huri kufanira kuratidzwa. Pane zvinhu zvekuti ndofunga pamwe takazoramba tichiita madiscussion aya zvatichazotanga kuzoona kuti zvimwe zvinozobhedhenurwa naPaul akudzidzisa, nokuti hatisi kuda kuti tiumbe pfungwa inoenda ne-one side re-extreme. Zvinhu zvese zvinofanira kubhalanswa, nokuti pakushanda kwazvose tofanira kunzwisa kuti Kristu paaishanda aisashanda ari muboka revanhu. Saka pane kushanda kunoitwa zvinhu kana muri muboka revanhu vari kufamba pamwe chete. Ndoda kupa muenzaniso. Ndakabuda panapa pandofamba panze apa ndosangana nemunhu angoti nhai komana handizive inini ndikurwadziwa nemusoro hauno here paundi nditenge mapanadol. Ndogona kuti handina paundi asi ndogona kunobhilivhera ndakuona matiro ndira sei unogona kupora. Akati ndozvibhilivha panguva iyo handichamuti right, saka tanga watendoka zvivi zvako zvose, nokuti zvekunzi unofanira kutanga waita sei watendoka zvivi zvako zvose kuti ndizokunamatira. Nokuti handina pandiri kuona Jesu achitaura magwaro pavanhu vese vakanamatira, hapana patakanzi Jesu akati akabva auya abva ati right tanga waita sei watendeuka kuti ndizokunamatira. Vanhu vaitongouya sezvavari. Uyu haana kutombonzi tendeuka zvatichaona pamberi apa. Jesu paatopedza ipapa pano miremoni akanzi verse 16 akanzi when he had thus spoken he spat on the ground and made clay of the spittle and anointed the eyes of the blind men with the clay. Apedza kutaura Jesu asvipa mate kwakugadzira tumavhu kwakuisa paiye and said unto him, go wash in the pool of Siloam, which is the interpretation sent. He went his way therefore and washed and came seeing. Ndoti muone chino pataverenga kubva vhesi 1 kusvika vhesi 7 hatina patiri kunzwa murume bofu achitaura. Hapana pari kutaurwa kuti bofu rakauya kuna Jesu. Jesu nevadzidzi vari kufamba kubva wasangana nebofu. Vadzidzi vavo vati asaka akatadzawo. Ndofunga hatizivi zvakaitika, pamwe akanga vari kutopfuura vachitoenda zvatako bofu rakati bva wadzoka. Bofu ranga ritongoripo richitongozviitirawo zvarinoita sei. Imagine rakangomira paurotanga kudzwa vamwe conversation nevanhu vari kuti pamwe ndiye kuti aiwa kana haana kutadza moti akatadza kuti aiwa haana kutadza. Uzongonzwa munhu hausi kuona bofu pambatutu, uzongonzwa munhu akukuzora zvinhu maziso ozoti enda unogeza. Ndozvatiri kuona panapa
hapana umbotorwa conversation roti rakauya richikumbira kuti ndoda kuti ndione harisi riro ratiri kudzidziswa handiti. Saka tinoona kuti saka masituation dzimweni dzenguva tinokanganisa zvinhu mukuda kuti tizvikwanise mumaonero nemafungiro atinoita zvinhu. Tinenge tine pfungwa yakanaka asi tinogona kukanganisa kana kupotsa kuona kushanda kwaMwari nokuti tine pfungwa yedu yatinofunga kuti saka Mwari anofanira kushanda nenzira yakati. Ndofunga Bhaibheri rinoreva zvose. Pana Bhatamias bofu pakatonzi Bhatamias bofu akadedzera kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwi rengoni. Uye hatina kunzwa kuti akadedzera, hatina kutonzwa kuti anga achiziva kuti kuna Jesu ari kupfuura. Jesu ndo aitopfuurawo akatoonawo murume bofu. Isi harisi bofu rakazopana Jesu. Jesu akatoonawo murume bofu kubvawo kusvikira kuti munhu akazobvunza kuti ko uyu haufa tomuziva muchinda uyo ane 40 years wane 37 tomuziva akaberekwa ari bofu saka akatadza ndiani tenzi. Bofu riri kuzvimaindira bhizinesi raro harisi tombotsvaga musiwo harisi kumbofunga zvekupodzwa maziso harina musiwo riri kufunga kuti ndoita mashekewo nemashilingi mangani muchikwama mapinda mana. Saka dzimweni dzenguva Mwari anotishanyira panguva iyo yaunenge usiri kutombotsvaga hausi kutomborina nepfungwa yekutomboda kutobatsirwa panguva iyoyo because akaberekwa ari bofu atori set condition yake haatorina potse basa nezvinenge zvichiitika zvakawanda. Androdzo ndakaberekwa ndiri bofu ndinongouya panapa pandinongouya vanopfuura vanodonhedzera asingadonhedzera zvoita sei zvoenda zvopera zvakadaro. Musipo patongoitika hoye utonzwa vanhu vanoita discussion ozona mwako kubata maziso ngoti alright muchinda enda unozosuka maziso. Panguva yobva angosumuka anomboita kuti wandisamate haana kuzviona zvese zvemate izvo. Avo mukomana pataura panavo panzi Mwari chichi bo aenda abva adzoka ativereke tone zvakaitika. Zvakanzi and he said unto him, go wash in the Push Siloam, which is interpretation sent. He went his way therefore and washed and came seeing. The neighbors therefore and they which before had seen him that he was blind said, is not this he that sat and begged? Some said, this is he. Others said, he is like him. But he said, I am he. Aenda ngomana akadzoka achiona adzoka vanhu vaimuziva vaitomupa nevamwangu vamufidha pakusera akati ndiye here kana kuti pane dhiri ratambika papa rasina kunzwisisa. Vanhu vakatanga kumudhauta nokuti apiwa maziso manyowani. Vanhu vari pedo dzimweni dzenguva vanokusiya kana Mwari azarura maziso ako kuti utange kuona nyika sezvairi kana wanga uri bofu. Hapana kunzi mastranger zvanzi and the neighbors vakamupoteredza. Then they which before had seen him that he was blind, avo vakanga pese vaitoziva kuti uyu murume uyu anga ari bofu, said, is not this he that sat and begged? Hasiri hero? And some said, it is. Ndiye vamavati haakano akangofanana vatanga kudhauta. Asi apa nomboudza kuti akadzoka achinja. Munhu akangoenda akanzi vakatongoona zvichiitika akanzi enda akaenda akadzoka. Haana kuenda kuma akangoenda aiziva kune tsime rakanogeza akadzoka paposition yadzoka. Vanhu ndo vakatanga kudhauta. Mwari akachinja chimwe chinhu mukati meupenyu hwako. Wodzoka uchingozviraramira vanhu vanokwanisa kutowitnessa simba iroro asi vototanga kutoita mubvunzo pamusoro pesimba raMwari. Vototanga kuti saka ndiwe here ndiwe zveshuwa here nokuti anga ari bofu naye iwo pavari vakadongo anga autozikana mukomana bofu wepa kana anga ari John bofu kana kuti ndi Peter bofu kana kuti ndi Jack bofu hatizivi kuti zita rake ainzani asi angatonesere meunzani bofu nokuti patodzidzwa nyaya yaBhatimias totoudzwa kuti aizi Bhatimias bofu anga atopiwa senemu yekutonzi bofu. Asi Mwari aita chimwe chinhu mukati meupenyu abva adzoka. Asi akaita chimwe chinhu pati kuverenga anzi iye akabva ati ndini. I am he. Ndimi here sister? Ndimi here? Amen. Ndimi watakaona paipai manzi zvakati here kana kuti
musirimi pane zvaitika asi akamira zakanzi aiwa ndini zvakanzi vakabva vamubvunza verse 10 therefore said they unto him how were thine eyes opened akati saka iwewe maziso ako azovhurika sei and he answered and said a man that is called Jesus made clay and anointed mine eyes and said unto me go to the pool of Siloam and wash and I went and washed and I received sight. Hallelujah, glory to God, glory to God. Hana kuti ndakanzi tendeuka reurira zvivi zvako murume anonzi Jesu agadzira dope vaandizodza kumaziso akanditi enda unogeza ndakaenda undogeza ndadzoka ndakuona. That's his testimony. Amen, amen. That's his testimony. Hana wakatomudza kuti saka wakareurira zvivi anozoti handizvizive tinoda kuzviona pamberi apa because zvinotoitika zveshuwa. Amen. Then they said unto him, where is he? He said, I don't know. Saka Jesu achari kupi Jesu atosvinudza bofu atodza munhu zvakanzi saka ari kupi Jesu zvakanzi handizvizive. Don't muona attitude dzatinoita sevanhu. Zvakanzi they brought him to the Pharisees and it was a Sabbath day when Jesus made clay and opened his eyes. Makuona manje zviri kuitika. Then again the Pharisees also asked him how he had received his sight. He said unto him, he put clay upon my eyes and I washed and do see. Therefore said some of the Pharisees, this man is not of God, because he keepeth not the Sabbath day. Others said, how can a man that is a sinner do such a miracle? And there was a division amongst them. Saka kune vanhu vanoti kana kuti Mwari akabata nesimba mukati meupenyu hwomunhu asi zvisiri mumaonero nemafungiro avo havakwanise kuti vazvigamuchire kuti ndimwari. Imagine vanhu munhu avaiziva kuti ibofu vakutoona kuti ari kuona utopamwe ato kuti kana ichiitrade herizozoti handered iyo dishiro nderegreen achinongedzera ubva wazoti akana saka haasi Mwari akupodza munhu wacho ndewasatani. Havana care nekuti wanga uri bofu wakuona care yavo ndekuti munhu akuita achikora shoko aita zvisiri mushoko haana kuchengeta bhaibheri. Maona paipa ndataura paipa kuti tinogona kunge tine pfungwa yokuti tida kuita zvinhu zvakanaka asi Mwari haasi chigubhu. Saka kanyange zvigubhu zvacho izvi takasingomboziva kuti kunoita ma 2.5 liters eCoca-Cola tiri kuZimbabwe. Taingoziva ma 2 liters nema 500 mils. Wozouya kunokuona kune 2.5 zakune 1.5 kune 1.75 edrink taifunga kuti ndeye mafuta chete. Handiti muri kuona. Saka wakangofunga kuti Mwari okati haiwa chigubhu chedrink chinongofanira kukura kusvika pa 2 liters paunozoona che 5 liters unoshokwa. Ndopaipa unonzi akata kaucha shoko nokuti une maonero aunenge wajaira kuita zvinhu wozoona kuti aiwa kune vamwe vanoita zvimwe zvinhu zvimwe chete nenzira yakati siyana neyo. Pfungwa yako painotadza kuzvibata unoti waita kaucha shoko kuti you are shocked kuti varungu vanomira in queue chinyange pabus station hamumanyidzane munomira wajaira kubata makombi pana 4th muchiita zvekusimbidzana. Ane uruzona kaucha shoko kuti anotomira kamurungu anototipinda first ndozotera zvisi onzi aita kaucha shoko. Indakaita kaucha shoko yebvura chaiyo kutoti ndasvika nguva yekutoti no yemagetsi kutoti ndasvika dzimwe nguva bhodhi yangu neni ndakutofunga kuti right 6 o'clock dzakwana tofanisa foni pachaja because magetsi anogona kuenda. Wozopepuka kuti aiwa magetsi haende kuno. Handiri muri kuona nokuti unenge wapi. It's the same thing nereligion. Wakagara mairi wotadza kuona Mwari kuti anoshanda mamuri zvamunoita uye nedzimwe nzira dzamusingazive uye dziri kunze nedzo dzamakamupa dzamunofungira kuti anoita. Paachazokuratidza imwe nzira iri kunze kwezvawajaira unotanga kuti aiwa ndisatani ashanda. KuZvaFarisi vanga vafundisi vafundisi ka zvakanzi this is not of God hazvisi zvaMwari izvi asi havana record muNew Old Testament kwanga kusina record rebofu rakapiwa rakaudzwa munhu akaberekwa ari bofu akaoneswa. Hamuna record muOld Testament yemunhu anga ari bofu akaona
pobva vatoona munhu ari bofu obva aona obva vatanga kuti hazvisi zvamwari asi munhu anga ari bofu akuona Mwari ngavatonzwire tsitsi. Amen. onzi aiva akana Amen. asi rimwe timhoro varoti but kana muchiti munhu wemutadzi zvaitika izvo hazvisati zvamboitika izvo Chokwadi. you know. And verse 17, they say unto the blind man again, what sayest thou of him that he hath opened thine eyes? He said, he's a prophet. Vakumubvunza muchina saka kuti munhu unoti chii, you know. Akati kwandiri munhu emuprofita. Inzwai answer yavo. But the Jews did not believe concerning him, that he had been blind and received sight, until they called the parents of him that had received his sight. Chitendero chanyika nekunyururuda vanhu kusvikira vakatanga kuti anofunga kuti wanga uri bofu iwewe makore esaya waiona pesa apapa paunenge watengwa iwewe ati kana kusvikira adedzwa zvakanzi todii, you know. Zvakanzi ngatidedze vabereki, ngatidedze vabereki vemunhu ndo vatitoda kuti taitese vabereki, ngatione panoitwa vabereki. Asi ukuona mwari anogona kuita chimwe chinhu zokuti vanhu vanongudhauta kuti shuwa here, asi zvinhu zvakaitika pachena. Munhu haasi mwana mudiki kuti pamanga achinzi akaberekwa akanga ne2 days kaberekwa kanga asiri kuona kakuona upatesimoni anoti kamwana kadiki kanogona kumbobuda kasingaone kanozoita se kanozoona munhu anga atokura. And they asked them, verse 19, saying, is this your son, whom you say was born blind? How then doth he now see? Nanzi mwana wenyero wamunoti akaberekwa asingata se riri bofu ko akuona sei? And his parents answered them and said, we know that this is our son, and that he was born blind. But by what means he now seeth, we know not. And who hath opened his eyes, we know not. He is of age. Ask him, he shall speak for himself. Vabereki manje zvakanzi chatoziya ndechokuti yes mwana wedu and akaberekwa ari bofu, asi zvokuti akuona uye kuti zvaitika sei kuti atange kuona isusuka raja yaguriri akura anozvipindurira. Asi one reason yakataurwa manje hanzi sei vakadaro nebhaibheri. Verse 22, these words spake his parents because they feared the Jews. For the Jews had agreed already that if any man did confess that he was Christ, he should be put out of the synagogue. Timu ratowirirana kuti takangoita anything chekutoti makangokonfema kuti inana munhu ndiKristu akazodzwa todzinga chechi. Amaona nyaya yekudzingwa muchechi haina kutanga nhasi, iri kubva panana kusvikira vanhu varoda kupikisa kuti munhu akaberekwa ari bofu abofu, kusvikira vatoti kana makatoda kutoti munhu uyu kauye tokudzinga chechi. Vabereki vanogona kutosvika panguva yekuti vanopatsanurana newe nekuda kwokuti ivo vanenge vachitoda kutozvichengetedza vari kutodya. Animaona tatangira kune maneighbors, yatanga kune maneighbors vachindiyera hasiri svika yasvika mumba nonga wakubvunza ndisa ndiye mwana wenyu here we kana kuti hasi mwana wenyu. Vanosvika paura dzakura ane 18 akatora license manje anovhota anozvipindurira ega. Hallelujah, glory to God. Glory to God. Glory to God. He's of age, ask him. 24, then again called they the man that was blind and said unto him, give God the praise, we know that this man is a sinner. Murikuona manje vada kuona kuti woita seunzvinga uda kungwara anzi Mwari ngarumbidze yatotenda asi toziva kuti munhu akuita chi mutadzi. Inzwa answer. He answered and said, whether he be a sinner or no, I know not. One thing I know, that whereas I was blind, now I see. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
wakanamatirwa ane chivi uyo akatiza chechi o anoita zvakati chichichichi munozoti ndopfungwa zinouya kuno munhu avaenda kwakati vanamatirwa vakatopora anganamatiro nemunhu anoita zvakati here anavata nechihaka ko angazoita here anogona zvakati here koona here zvanga vakapfeka wakamboona here zvavanobhoita saka rotatoporeswa vamwe vanhu vanenge vakabata zvinhu vanenge vakaendawo nigeria vechitine nyaya asi jesu uyu mukomana varume zvekuti ane chivi haana handizive chandoziva ndoicho chaitika kwandiri wakasvika panguva yekuti chimwe chinhu chakaitika kwauri chaunokwanisa kutaura kana kuwitnessa neupenyu hwako hauna chimwe chinhu chinokuzunguza kuti vamwe vanhu vanouya vachiti zvazoitika sei zvazoitwa nanhingi sei zvazoitwa nangana unongomira kuti varume zvamunotaura handisi kupikisana nazvo handizive asi nongoziva kuti inandire problem auya akasolva problem ndingana saka ini makada kundiudza zvekuti zvimwe izvo aiwa handichaita sei handichaunzisana nazvo. And they said to him again, what did he to thee? How open he thine eyes? Ambonyazokuita sei chezvezvo avhura sei maziso ako? And he answered, I have told you already, and ye did not hear. Wherefore would you hear it again? Will ye also be his disciples? Ndambokuudzai makasanditeerera. That's verse 27. Chiro ndakakudzokoreredzai muchazova vanokuita sei vanomuteera. Then they reviled him and said, thou art his disciple, but we are Moses' disciple. Hayo ndounoteera iwewe. Ndounokateera kafanaka. Ndounoteera zvinhu zvavanoitawa. Manje isusu toteerera prophet Moses. Toteerera prophet Moses. Ndounoita zvakoko isusu toteerani? Prophet Moses. Ndozvanotaura kuti iwo ndiwo disciple yake, but isusu toteerani? Prophet Moses. Hallelujah. Same attitude. Never changes. Wakaitresa unoiona ichibuda kunyange nemuzuva ranhasi kuti akana vanhu vanozosvika panguva kuti aiwa chero makaita izvozvo but isitotera prophet Moses. Ana prophet Moses varipo vakawanda. Zvakanzi we know that God spake unto Moses. As for this fellow we know not from whence he is. Toziva kuti Mwari akataura naprophet Moses. Akakamutindaka hatizivi kuti kakabva kupi. Asi vanhu vari kuda kuramba testimony yemunhu wawakapa mari ari bofu. Woti laakana zvawaitwa izvozvo hatina dzinazvo izvozvo sisi tina prophet wedu akanyorwa anoita zvakati ane nana rakati ane zvakati nezvakati. Asi murume amira ari kuti inini varume handina basa nazvo zvaakaita zvaanoita zvaachaita handina basa nazvo. Chandinoziva ndechekuti ndanga ndiri bofu ndakakuona. Ndanga ndiri bofu ndanga ndichirwara ndapora. Paakandinamatira kana kuti paakaparidza kana kuti patakanamata tese ndanga ndisinonzwa zvakanaka ndakunzwa zvakanaka. Zvekuti ari muchivi, zvekuti anotadza, zvekuti haagoni kana zvekuti akadzingwa kana zvekuti akatiza handizvizive. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Verse 30, then men answered and said unto them, why hearing is a marvelous thing, that ye know not from whence he is, and yet he hath opened my eyes. Ndozvinoshamisa manje. Imi hamusi kuziva kuti ari kupi. Asi inini aita sei? Avhura maziso angu. So now we know that God heareth not sinners. Ndovakupindura. But if any man be a worshipper of God and doeth his will, him he heareth. Akupindura. Sakanzi tese imimi macho mafarisi nemaJudha tinoziva pakutenda kwedu kuti Mwari haapindure munyengetero yevatadzi. Saka na murume uyu muchiti imimi ari mutadzi, sei munamato wake waandiitira? Ndapindurwa. Since the world began, was it not heard that any man opened the eyes of one that was born blind? Hanzi hatizvizive. Satambozvinzwa kuti munhu akaberekwa ari bofu akuona. So if this man were not of God, he could do nothing. They answered and said unto him, thou was altogether born in sins. Dost thou teach us? And they cast him out. Maona kwa inozokodzoka. Tiswafundisa. Iwe wakatoberekwa muchivi. Vadzokera kuna first question. Thou art altogether born in sin.
first question yanga ine vadisciples yekuti saka akatadza ndiani. Maiona kuti muchechi kune vafundisa ava irivo kuti hai watibvire iwe wakaberekwa muchivi iwewe. Ndosaka wakaberekwa uri ine singa wakaberekwa uri bofu nokuti kumba kwenyu toziziva kuti pane vakanhu vakata sei vakatadza. Because dai wakanga usina chakatadzwa kana kuberekwa muchivi ungadai usina kuberekwa uri bofu. Zvitorabva zvatoratidza kuti attitude maona kuti dzidziso yekuziva kana kuda kunzwisa kuti kwakatadza ndiani kana pane chakati yanga irimo muchechi. Panguva yekuti vabvunzwa mubvunzo yavaoma vabva aiwa atibvire dai usina wakaberekwa muchivi wewe ndosaka uri bofu. Amen. And they cast him out. Buda panapo achada kuona ndopa zvinosvika kana vanhu vabvunza wovaratidza vanosvika panguva yokuti vanosarudza kupatsanurana newe. Vanosvika panguva yokuti vanosarudza kuti no chibuda pamberi pedu nekuti wavabvunza mubvunzo wavaratidza chokwadi uri setestimony kuti ndo mamiriro andakaita ndo zvandiri. Vanosvika panguva yokuti you know what abo inini isusuka tangosangana muraitire muraiti tongonyemwerana tiita sei tienda panapa tichadaita sei achada kutokuona unotikanganisira chechi yedu unotikanganisira urongwa hwedu unotikanganisira zvinhu zvedu. Handiti muuzvona because tina prophet Moses uyu murume atimuziva. Amen. Asi havasi kuziva kuti iye murume wacho ndiye akatumba Mozisi. Hallelujah. Ndiye akaprofitwa kunzi naMozisi kuchazosomuka muprofita mukuru. Amen. Anga asiri kumuziva. Amen. Nokuti vakabatira vanani? Vana Mozisi. Saka pfungwa yavo inodzoka paya pekuti vanga vaisa Mwari muchigubhu. Vakamunzwisisa kuti saka Mwari kana ashanda anogumira. Kana akaenda kueast anozonogumira. Akaenda kuwest anogumira vangumira. Saka kana Mwari asiri muchigubhu chinochi hachazi Mwari. Pfungwa iyoyo ichiko muzuva ranhasi. Nokuti kana zvimwe zvinhu zvakaitika manzwisisiro amwe munhu akauya maonero emunhu akasiyana akaringoti siyanei nemanzwisisiro nemaonero anoita munhu pazvimwe zvinhu nekamukudzirwo nekamudzidzisirwo kaakaitwa anodaidzira kuti akana asiri zvakaudzwa naMozisi. Amen. Amen. Tina Mozisi Yes. hedu tichipedza. Hallelujah. Zvakanzi Jesus heard that they had cast him out, and when he had found him, he said unto him, dost thou believe on the Son of God? Jesu akazomutsvaga futi. Vanzwa kuti munhu uya azida se adzingwa vadzinga chechi nokuti akuona paangari bofu vaimuda apora nokuti haana kupora neminzi dzavo dzavajaira apora nezvaaita udaidzira kuti papanapo havachada chechi yaifanira kunge yakamunamatira yompodza yakumudzinga nekuti apora. And he answered and said, who is he, Lord, that I might believe on him? Unotenda mwanakomana waMwari zvanzi ndeupi nditende maari zvakanzi Jesus, thou hast both seen him and he is that talketh with thee. Watomuona ndiye aritaura newe. And he said, Lord, I believe, and he worshipped him. This is very important. Tenzi ndinokutendai vaamunamata. Jesu haana kuramba kunamatwa. And he worshipped him. Hapana panozonzi and Jesus stopped him with don't worship me. You know? Kumwe kwese ukukuku makaverenga mubhaibheri munoona kuti kana waenda kuna zvakazarurwa panozonzi Jona chindakawira pasi pemakumbo pane ngirozi dzairamba sumuka. Asi Jesu pana panonzi and he worshipped him. Murume akatoonga Jesu akati it's okay because ari kuziva woita sei wokuonga. Verse 39, and Jesus said, for judgment I am come into this world, that they which see not might see, and that they which see might be made blind. Hanzi ndawira kutonga. Sakutonga kwacho ndikouku kwekuti vaya vasingaone vatange kuona, nevaya vanoti vanoona vachiregerera kuona. And some of the Pharisees which were with him heard these words and said unto him, are we blind also? Jesus said unto them, if you were blind, you should have no sin.
But now you say we see, therefore your sin remaineth. Hallelujah. Hallelujah. Jesu akubvunza saka muri kuti isusu hationi. Imagine pataura kuti ndakauya kuti mapofu aone, vanoona vasaone. Obva ubvunza munhu kuti saka isusu hationi here. Kwadi kubvunza saka ndoone. In essence zvaitika watozviona wabva wazvipfekedza kune kuti I think tisu tikutaura kuti hatione. Kubva watozoti areke ndibvunze kuti saka muri kuti hatise hatione. Imagine parutaurwa zvinhu zvokuti hapana vanoona nepane vasingaoni, wobva wanonozvipinza pane vanhu vari kunzi havaoni. Hauna kunzi hauoni asi wega wazvikwanisa kuti ndanzi handioni. Jesu ndopa anovapindura zvanganzi dai kuri kunzi munoti hamunoti munoona pamwe taiti tikuonese asi nekuti munoti munoona mucharamba makaita sei? It's the same spirit. Because we know, because we have got answers, because we have got everything, because we have been left every mark, everything, we have everything we need. You become blinded in the knowledge of the things that you have. The Pharisees were blinded in the things that they knew. That's why they would break on, we have Moses. Tina Moses. Tina Moses. Tina Moses. And they were blind in Moses. This blind man didn't have Moses, but he found Jesus. Amen. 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 I know that one. Hallelujah. Hallelujah. This is just John. One chapter at John chapter 9. That story. Chatangira pakuti attitude yatinayo when we see someone in a situation. Dai Mwari vatibatsira kuti moyo yedu zviri normal zvishuwa kuda kufunga saka pane chii zvingadai zviri pane zvingadai zvichinetsa asi dai zvanga zvichikwanisa kufukidzwa nepfungwa yekuti Mwari hamungaitoonana here rinobatsira hanzvadzi yangu, hamungangofambawo here zvine simba hanzvadzi yangu irerukirwe, mama vangu varerukirwe, sisi vangu varerukirwe. Kusati pese pawaona munhu achitambura kuti pane yamuri kuita pane zvamakavandisa. Why don't worry so much about zvakavandiswa nemunhu? Worry more on Mwari hamuna rimwe simba here ramungabatsire munhu aone simba renyu. Saka zvichizonzi zvinozoremedza vari pedo, vari mukati, vari muchechi vanoremerwa nokutenda zvimwe zvinhu zvakawanda nokuti pane zviga nezviitiko zvatinoita se zvatinowanza kuti kufanira kuita A, kufanira kuzoita B, kufanira kuzoita C, wozoita D. Ndosaka maona kana Jesu kana ana Peter paakanga vakuzobhabhatidza kune bhuku ramabasa aapostoli, paakaenda kune imwe Peter paakapinda kune imba yaKorneliya kuti asinza tichiri kuparidza mweya mutsvene wobvara se vhadzika akavhunduka because anga asati azvijaira, aifunga kuti zvichangoita sezvo zvakaita vapendekosi kuti atanga vaparidza vanhu vozodii vozoisa maoko. No, apa vanoti achiri kutoparidza hatina kubhabhatidza vanhu ava asi vatone mweya kudhara. Mwari achingoda kungoedza kuratidza kuti handisi Mwari weformula yamunofunga kuti ndinofanira kuti 1 + 1 = 2. Ndinogona kungomuka ndichiti 3 = 2 + 1. Ndogona kungofunga kungomuka ndichiti -+ equals mesi dzangu dzichikwana kwanisa kungoerekana nokuti saka kuti zvikuitire unofanira kuita zvakati wozoita zvakati wozoita zvakati. Kunyange zviri zvinhu zvakanaka mune mafambiro atinenge tichiita. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatiitira nyasha tiwane maonero iwawo. Hallelujah. Kuti Mwari batsirei tione munhu izvozvo sezvatachataura kuti taratidza kunzi dai ukwanisa kuwa inini kuuya kwandakatoita kuno kwakatondivhura zvakawanda. Izvi unongochitaura kuti unonge wakura muchechi, wakura une maonero nemadzidzisiro, tese tingori muZimbabwe unongoona mablack, uzouya kune mawaiti, maorange, makaki, machii, uri kudzidza nemuslim, uri kudzidza nemuhindu, uri kudzidza nechi. Saka uchatanga kumuona kuti saka uri gehena here, uchingotanga kumuona ubva utongofunga gehena here. Uri kuona munhu kuti unokwanisa kutaura naye kuti nyasha enderere mberi kwaari. Watoona kuti utaura nemunhu haakazvanoatoredzera handiri muhindu but ari kutaura kuti zvakaita zvakati ndaka problem haasi kutanga kuti saka une chiva ndokwanisa kubatsira
but ari kunguva Mungona problem yamuchetse. Yes. aritokuona semunhu asi inini ndindiri kuuya ndinofunga kuti uri muslim iye ari kuuya achiti uri munhu ndindiri kuuya ndine pfungo yekuti uri muhindu iye ari kuuya kuti uri munhu. Hallelujah. uri munhu une problem asi inini pfungwa dzangu nokuti ndiri kunamata Mwari unogona kuzvipinza panguva yekuti unozozvivhara kumeso nezvinhu zvaMwari uchifunga kuti uri kugona wotadza kuona kuti pamwe Mwari ari kuda kukushandisa kudarikira zvaunofunga kana zvaunoona. Mwari atitire nyasha. Unogona kuramba uchienderera asi Mwari atitire nyasha. Mwari vatibatsire. Ameno mumashoko akawanda ataurwa. Zvinhu zvacho. Hallelujah. Tinotenda. Thank you. Tinotenda Mwari. Ratovhura maziso iwayo. Mwari vanobatsira. Mwari vanovhura tichitongoita pakutanga. Matopindura mubvunzo ingairi mumusoro. Amen. Hallelujah. Zvichifamba vachitibatsira. Muri kukomenta here chibvisai mute ndaona muri kunyemwerera. Hallelujah. Muriko here uku? Zviri kunzwika here? Amen. Saka aiwa norega titsinzi netinamati. Hallelujah. Tinamati. Amen. Ishe Baba tokutendai. Thank you. Panguva ino. Thank you. Nemashoko angadai abva muungwaru kana mukufunganya kana Amen. Amen. dai maazodza muri imi. Thank you, Lord. Ndowane simba. Ndo zvatinodzidza mukati mebhaibheri renyu Jehovha tichingoudzwa senyaya zvakanyorwa senyaya asi tiri kuona mushandiro wamaiita. Amen. Zvinhu zvokuti zvakaitika pachena makapodza munhu makatoenda vanhu vakatokushayai asi panga pabatwa simba guru. Jehovha dai zvaitika mukati memhuri ino tanga tichitaura pano namamwe vedu ari muno. Dai simba rimwe chete ramakabata naro nebofu iri dai maritambanudza mavabatawo zvakare. Hallelujah. Tigodzwawo chapupu samasimba hwekusimba renyu neukuru hwenyu. Thank you, Lord. Isusu tinototenda. Ndinotenda Mwari kuti haisi nyaya yekuti pane chivi kana kuti pane chakatadzwa. Asi pane ukuru hwenyu hunenge uchida kuita. Hallelujah. Vesainzi sekutaura kwangu vachita vasvika pavanopererwa vana chiremba. Nokuti vane maconditions avataura, vane mashoko avataura nezvakawanda. Asi imi munotidzidzisa kuti patinopererwa isusu sevanhu imi Mwari ndo pamunotangira. Nokuti pfungwa dzedu dai dzaikwanisa kuona kana kunzwisisa ukuru hwenyu tingadaiwo tiri Mwari. Amen. Nekuti hatikwanisi kuona kana kunzwisisa ukuru hwenyu zvinotiita vanhu. Zvotipawo zvakare mukana wokuzviunza pamberi penyu tichiti Mwari tirwirei tibatsirei. Naizvozvo ndinotaura ropa ratenzi Jesu Kristu nemuzita ratenzi Jesu Kristu pamusoro pashuvai kuti ngaasimbiswe ngaapodzwe. Hallelujah. Nokuti imi Mwari makazvirayira. Thank you, Lord. Muri Mwari unozviita. Thank you. Muri Mwari unozvisimbisa. Amen. Jehovha ndichitora shoko irori ratasheya panguva ino. Bvisai utera hwangu kutadza kwangu. Tiregererei tose tiri muno nevose vari kutizwa. Asi Jehovha tigoona simba renyu. Hallelujah. Tigoona kubata kwenyu. Hallelujah. Tigoona simba renyu Mwari. Thank you, Lord. Kuti munoratidzwa munofamba. Thank you, Lord. Jehovha icho chatatotanga pano ishe chigova semoto unopfuta mukati mehana dzedu, mukati meupenyu hwedu. Kana pane chimwe chinhu chinofanira kuitika munzvimbo ino yeSheffield, Mwari wamasimba ose mugova munochifutidzira, mugova munochisimbisa, nekuti ishe makatendeka, ishe makarurama. Ndinokutendai Jehovha nekutaura kwamaita nesu, tichingoramba tichikutendai navose vana vari muno, vazukuru vose vari muno. Jehovha kuzvikoro kwavanoenda vabatsirei, vachengetedzei, varwirei. Samasimba ovape njere Jose akura teenager and many things, many temptations that comes his way. Mubatsirei Jehovha, vabatsirei vose nokutichengetedza kunyange kumabasa kwatinoendawo vamwe ndichosangana nezvatakasiyana siyana. Tinongoda simba renyu. Tinokudza zita renyu, tinopa mbiri kwamuri, chitinamatwa nekusingaperi. Nemuzita raJesu Kristu. Amen. Hallelujah.
bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you guys. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka.